Tinotenda takamira kudai zvakadii tiite mhere tichingofarira the Lion of the tribe of Judah, zita raJesu. Hallelujah. Batsirewo takamira kudai tingoita mhere tichicelebrate my father, none other than Apostle C. Chiangwa pamwe chete naamai. Zvakadii tivafarire baba naamai. Tinotenda regai ticelebrate baba naamai manire. Our elder, thank you very much. Ngativafarirei muzita raJesu. Amen. Tingatora hedu zvigaro zvedu, Mwari vachitiitira zvakanaka. Mukana wangu panguva yemangwanani ano ndidzosere rukudzo noruremekedzo kuna Mwari wemasimba ose vatipa zvekare mukana nenguva wokuti tisangane nyama nomweya zviri pamwe chete. Regaiwo nditore mukana uno ndiremekedze vabereki vangu, baba Dr. C. Chiangwa pamwe chete naamai, nemukana uno wavakanditendera kumira paouta yavo. Tinotenda kuti Mwari wavo achava Mwari wangu panzvimbo ino muzita raJesu. Hallelujah. Regai ndiremekedze pamwe chete nedare ravanoshanda naro. Tinokutendai zvikuru, tinokuremekedzai pakati pavo. Ndiri kuona kuna Elder Manire, vanhuwo vakuru vedu kuprovince, vari mudare reprovince yedu. Tinoramba tichikuremekedzai. Tinotenda zvekare, regai ndidzosere rukudzo noremekedzo kuvafundisi vari pakati pedu, tichitenda zvikuru nokuva pakati pano. Regai ndiremekedze mufundisi Mapranga pamwe chete naamai, ndibatsirewo tivafarire. Farire mufundisi Gwatidzo pamwe chete naamai, ndibatsirewo tivafarire. Farire mufundisi Guchutu muzita raJesu. Hallelujah. Farire zvekare mufundisi Mavhunga muzita raJesu. Amen. Pastor Manase tinokudai. Thank you. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotenda. Regai tifarire Reverend Mukobvu pamwe chete naamai. Tinokufarirai baba. Thank you very much. My elders, my deacons nema deaconess, tirwai zvakanaka naMwari. Regai ndifarirewo hama dzandafamba nadzo. Mai mufundisi havasi pakati pedu, vasarawo vachibata basa kuchechi pamwe chete nedzimwe hama. Regai ndifarire ndikosimudza hama dzandauya nadzo. Tina baba Maronga vandinogara kufamba navo. Mwari akuitirei zvakanaka. Nadikoni Mapira, itirwai zvakanaka naMwari muzita raJesu. Hallelujah. Titarisirewo neighbor yenyu, motarisa kuti face iri kudyei, vari kugarika navo here? Tinotenda Mwari. Thank you very much. Tiri kufara zvikuru. Tiri kutenda ine sound vesound voice racho dandambobatwa nekaflu, but ndinotenda kuti Mwari vachandibatsira zvigofamba zvakanaka. Vangani vagadzirira kunzwa kutaura kwaMwari? Ndinokutendai baba, ndamira paouta ino. Munozodza vashumiri venyu kuva murazvi yemoto, vatumwa venyu munovaita mweya. Ndamira paouta ino, ndakumbira mweya mutsvene. Speak through my voice in the name of Jesus. Take over, take control in Jesus' mighty name. Amen. Andei muBhayibheri shoko raMwari, tipinde mubhuku ra 2 Samuel chapter number 9. 2 Samuel chapter number 9 from verse 1. Verse 1. Zvino Dhavhidhi wakati, kuchino mumwe wakasara weimba yaSauro wandingaitira zvakanaka nokuda kwaJonathani here? Zvino kwakanga kuchino muranda weimba yaSauro wainzi Zibha. Vakamudanira kuna Dhavhidhi mambo, akati kwaari, ndiwe Zibha here? Iye akati, muranda wenyu ndiye. Mambo akati kwaari, hakuchina mumwe weimba yaSauro wandingaitira kunaka kwaMwari here? Zibha akati kuna mambo, Jonathani uchino mwanakomana wakaremara tsoka. Mambo akati kwaari, uripi? Zibha akati kuna mambo,
tarirai, uri kumba kwa Makiri mwanakomana wa Amieri paRodebhari. Ipapo mambo Dhavhidhi akatuma nhumbi kunomutora kumba kwa Makiri mwanakomana wa Amieri paRodebhari. Naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonatani mwanakomana waSauro akasvika kuna Dhavhidhi akawira pasi nechiso chake. Akapfugamira Dhavhidhi akati, Mefibhosheti. Iye akapindura akati, tarirai muranda wenyu. Dhavhidhi akati kwaari, usatya, nokuti zvirokwazvo ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJonathani baba vako, uye ndichakudzosera nyika yose yababa vako Sauro. Iwe uchagara uchidya zvokudya patafura yangu. Iye akamupfugamira akati, muranda wenyu chiniko zvamakatarira imbwa yakafa seni? Ipapo mambo akadana Zibha muranda waSauro akati kwaari, zvose zvakanga zviri zvaSauro neimba yake yose ndakazvipa mwanakomana watenzi wako. Iwe unofanira kumurimira minda, iwe navanakomana vako navaranda vako, nokukohwa mbesa mwanakomana watenzi vako ave nezvokudya zvaangadya. Asi Mefibhosheti mwanakomana watenzi wako uchagara achidya zvokudya patafura yangu. Achagara achidya zvokudya patafura yangu. Zvino Zibha waiva navanakomana vane 15 navaranda vana 20. Ipapo Zibha akati kuna mambo, muranda wenyu uchaita zvose zvinorayirwa muranda wenyu nashe wangu mambo. Mambo akati, kana ari Mefibhosheti, iye ucharamba achidya patafura yangu somumwe wavanakomana vamambo. Zvino Mefibhosheti waiva nomwanakomana muduku wainzi Mika, uye vose vakanga vagere muimba maZibha vaiva varanda vaMefibhosheti. Tinotenda. We thank you amai, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo, iyezve Mwari vakomborere muverengi. Muzita raJesu, amen. Panguva yemangwanani ano ndapawo title iri kuti The Royal Blood, ropa reumambo. The Royal Blood. Bva pataverengesa tiri kuudzwa nyaya yemurume anonzi Mefibhosheti, pachiratidza kuti paiva nehurukuro nokuwirirana kana kuti achiwanirwa favor nemurume anonzi David. Muchaona kuti pabhuku ra1 Samuel chapter number 16 tinoona murume anonzi David achiloketwa nenyasha dzaMwari, achibviswa kumakwai, achinozozwa. David wazozwa kuva mambo. Chapter number 17, David anonokunda hondo ndokunouraya murume anonzi Goliath. Madzimai ndokuvamba karwiyo kainzi David wauraya vazhinji kudarika Sauro. Zvese zvichiitika izvi mukudiwa kwaDavid mune kurambwa kwaSauro, mukusimudzwa kwaDavid mune kunyura kwaSaul. So David wauraya Goliath, anokundira Israeri hondo. Wavakundira hondo anopromiswa mudzimai nezvimwe zvakati wandei. But zvese izvaitika zvinoratidza kuti hasha dzemurume anonzi Saul dzinonosimuka against David nokuda kwekasong katanga kuimbwa nemadzimai kari kungonzi pana auraya zviuru kune mumwe asina kuuraya vazhinji. Izvozvo ndokusimudza godo remurume anonzi Saul. But pari kusimuka godo remurume anonzi Saul, Mwari vanononyevenutsa moyo wemwanakomana waSauro
wainzi Jonathan. Mwari vanyevenyutsa moyo waJonathan. Bhaibheri rinotiratidza kuti Sauro wakatanga kuvenga David, but Jonathan ndokubva atanga kufarira David. Munamato wangu ndichiparidza kudai kuti Mwari ngatimutsire vana Jonathan muupenyu hwedu, vanhu vanomira nesu uye vanhu vanotida mutime, vanotibatsira mutime yenid. Muupenyu hwatiri kurarama unoda munhu anonzi Jonathan, munhu anokurwira, munhu anokureverera, munhu anotaura nezvako kunyange usipo. So Jonathan wamutswa wada David, hazvina kuperera mukudanana, but Jonathan na David vanoronga kuti ngatiitei covenant. Vaviri ava ndokubva vaita covenant. PaCovenant iri kuitwa nevaviri ava vaichinjana munondo. David ndokutora munondo wa Jonathan, Jonathan ndokutora munondo wa David. Pavari kuchinjana vari kuti hondo dzangu dzichava dzako nehondo dzako dzichava dzangu. Ndokubva vachinjana nemabhachi nenguo zvichireva kuti zvinhu zvangu nelife yangu ichava yako. Vaviri vachinjana vari kunoita covenant. Covenant yaiitwa pamazuva, vaicheka namaoko vobva vabuda ropa, vogumana maoko aya neropa. Ropa raJonathan ndokupinda mune ropa raDavid, ropa raDavid ndokupinda mune ropa raJonathan. Hello. So ropa revaviri ava vasangana, ndokuitika hondo dzakaitika dzinonotora murume anonzi So ndokubva afa pamwe chete nemwanakomana wake wainzi Jonathan. Pazviri kuitika zvese izvi vaviri vafa, but agreement haina kufa. Zvimwe zvese zvinogona kufa, but ropa rapinda muna David harina kufa, nokuti ropa ragara rinotaura. Ndokusaka uchizwa kuti kune ropa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbel. Vaviri vaita an agreement, vaita covenant, because zviri kunzi covenant zvinongoreva kuti a solemn agreement, zvingoreva kuti a serious agreement between two people or two parties. So vaviri ava vane agreement, vane promise yavaita, but zvese izvi zvavaviri vafa, promise haina kufa. Nerimwe ramazuva paverengwa, David maari mune ropa riri kungomuka richitaura kuti une zvinhu zvawakaita zvawakakanganwa, une covenant yawakaita but uri kuikanganwa. Bhaibheri rinoti David ndokubvunza akati hakunawo here mumwe chete akasara weimba yaSauro wandingaitire nyasha, kwete nokuda kwake but nokuda kwaJonathan akaita zvakanaka, kwete nokuda kwesimba rake. Maiwe zvangu ndobariza here. Ephesians chapter number 2 verse 8 and 9. Bhaibheri rikuti isusu takaponeswa nenyasha, kwete dzemabasa edu atakaita isu, but nyasha dzakauya nokuda kwemuchinjikwa. 8 and 9. Hatina kuponeswa nemabasa. Kundiona ndakamira pano handisi pano nokuti ndakanamata kupfuura vamwe, but kune nyasha dzakandikakata kuti ndive pano. Kunamata kuti hakuna mabasa atakaita akati qualifyisa, but kune nyasha dzakati zuva kwataiva kuti tive zvatiri. So zviri kunzi hakuna here mumwe akasara wandingaitire nyasha. Ndokubva kwanza aiwa kune muranda anonzi Zibha ndokubva auya, saka nzi ndiri pano. Saka nzi aiwa hatisi kuda muranda, tiri kuda vana. Ndava nyaya dzedenga idzi hadzisi dzevaranda, ndedzevana. Halo.
Zvakanzi hatisi kuda varanda, tiri kuda vana. Zvakanzi naZibha, chinzwai mambo. Ariko but akaremara. Mukomana paari kuti akaremara haasi mashoko ekungonakidzwa. Aiwa, haasi mashoko ekungonakidzwa. Makaverenga 2 Samuel chapter number 18. First Samuel chapter 18. Rinototi murume anoti David wakanga wakavenga vakaremara. Wese akaremara kungopinda paDavid aiuraiwa. Saka Zibha paari kuuya ari kuti wamuri kuda ariko, but maqualifications haana. Wamuri kutsvaga aripo, but zvamuri kuda hapana. Nda mwana uyu ari kunzi Mephibosheth. Pakarwiwa hondo yakauraya vana baba, iye akatizwa naye akaberekwa, ndokubva adonha ndokunoremara. Saka zviri kunzi wamuri kuda ariko, but pameso yenyu haana maqualifications. David ndokubva atanga kukombeya. Akati hurema huripo zvawo, but hurema necovenant nechipi chinokunda chimwe. David ndokutanga kutsvaka zviviri kuti hurema huripo, but covenant yandakaitai iri kundisunga. Nokuti chiri kunzi covenant i agreement, watosunga, watosaina, chidhindo chakatoitwa. Zvakanzi ariko patakadi zvake akaremara. Zvakanzi endai munomutora. Bhaibheri rinoti mukomana achinotorwa haari kutozviziva kuti David nevakaremara vanovengana. Bhaibheri rinoti achisvika ndokubva anogwadama akati ndauya. Zvakanzi naDavid, aiwa simuka, ndiwo wandiri kutsvaga iwewe. Zvakanzi uripo Zibha, Mephibosheth. Zvakanzi ndiwo wandiri kudi zvangu, wandiri kuda. Zvakanzi kubva nhasi mutemo wakuchinja. Zvako zvokugara kuLodhibha, yainzi Lodhibha ndo yaiva vana Epworth vemazuva iwayo. Saka mukomana ari kunoziva kuEpworth ari kunopinda muno muMarlborough munomu. Ari kutotanga kutovhunduka, kungoona mhando yemota dziriko akutotya. Kuona setup iripo zvakutomuvhundutsa. Ndokubva adonha. Zvakanzi mambo, ndiri chiko imbwa kwete mhenyu, imbwa yakafa. Noza kuti imbwa yakafa kunyange yakaita zino hombe, izino but haribatsire. Zvakanzi ndiri pano ini imbwa zvangu yakadii zvayo, yakafa yakaora isingabatsire. Zvakanzi naDavid, aiwa hatisi kutsvaga zvekuora, hatisi kutsvaga zvekufa. Simba harisi mauri but riri muropa. Ndoparidza here vana vae. Varume, tarisai mentality dzine mukomana. Zvaari kufunga neropa raakatakura hazviwirirani. Vana baba nanamai ndinzwei, ropa ratakatakura. Dai taimbopinda munyika yomweya kunocheka level yeropa ramakataura. Zvimwe zvinhu zvamuri kutaura mutaure. Ndaitaura pano paOne Night. Chiti mimwe minamato yatinoita so haienderani nekutengwa kwatikaita neropa. Kune munhu achiri kunamata achiti Mwari makasimba kunge mutanda webhasikoro. Achirwisa Mwari kumalevels api iwayo. Zvinotangira mupfungwa. Mephibosheth kunyange wakagara mupalasi usati wachinja mafungiro, Mephibosheth hausati wapinda. So David anonotanga kuchinja pfungwa dzaMephibosheth asati agara mupalasi. Nokuti makamugadza mupalasi aine pfungwa dzekuLodhibha, rinoita rombe riri mupalasi. Musatambe nendangariro imi. Ndati musatambe nechi. Vanofungisa rimwe gore. Ndakuda kumbodhira nepfungwa. Chigara muWarren Park. Taona kuti zvinhu zvakaoma kubanda. Ndangobuda ndokuenda mutauni. Imwe homwe yakaboka, so ndakabata phone ndokuenda mushopu inotengeswa masuti kwete akachipa. Anodhura ndokusvika kubvunza inoita mari. Skanzi 300. Koi 6 ndakandipei kuno. Ndikuona mukomana womushopu ari kunditarisa. Ndikati nyangu akandisaiza but mutemo webasa rako unotokusunga. Ndakati takura.
kwete ndipe takura. Mukomana ari kutarisa bhutsu netrauzi. Akati ndakati iwe ndati takura handei kuno. Ndokubva atakura nebhutsu ndakati kunochinjirwa ndokupi zvanzi uku. Ndokubva ndasvika ipapo ndokubva ndachinja. Kurova tai yangu mukorekore apinda tai inodhura. Suti inodhura bhutsu. Ndobva ndapfeka yekutanga ye300 ndichipedza selfie car. Ndokupinda kune yechi2 ka ndokuenda kubhusu ka chingobva ipapo so ndobva ndati paprofile picture wa ndokuona nevamwe vanga vasinganditsvake zvanzi muriko heroko zvakamira sei ndakati Grace muriko heroko Grace kune vamwe vanhu vokuti havana kana basa newe. Ndichibva ipapo ndokutanga kuzviudza. Ndaiti ndichimuka ndainotarisa profile picture yangu. Ndozviudza kuti iwe atwe yomufane chiya mangwana makore anotevera unozvipfeka izvi. Makore anouya unozvigona izvi. Ndokutanga kuregedzera shoko every day. Ndakazvitarisa, ndakatarisa siripasi randinaro, ndotarisa suti yandakapfeka, ndaiona kwandiri kuenda. Ndiri kudhira nepfungwa. Mentality zviri muropa. Mukomana akakumbira ningiri yangu ndomboparidza nemufananidzo. Akati Mephibosheth urimbwa yakadii? Akati ndimbwa yakafa. Nyamba ropa riri muna Mephibosheth. Mune ropa raJonathan. Mune ropa reumambo. Mune ropa raDavid. Hazvisi muappearance yekunze but zviri mandiri. Ndakabata chiyapa. Ichi chichi. Umune chiu. All right. Chichi. Apa kunyange makada kufinhura koko. Moisa muchigubhu chakanzi ZLG haichinje test. Kunyange makaita godo nayo sei. Koko inoramba iri koko. Koko inoramba ine test yayo. Usambotarise zvauri nhasi. Business kunyange rakavava sei. Une ropa raJesu iwewe. Kunyange vana vako vakabatwa nemadhimoni vari kuhungochani. Vamwe vacho vachiita zvisingaite. Ndauya kuzokuudza kuti tesi iri mauri. Toda kuti tiidzosere panzvimbo. Zviri mauri hazvichinjwe nepauri nhasi. Nhasi ungange uchirwara but zviri mauri zviri kuti namavanga takaporeswa. Kunyange wakabva kwadokta nezuro nhasi ndauya kuzoburitsa test iri mauri. Haichinjwe. Kuzwa zvakanaka. Udza ari pedyo nokuti handichinje. Bhaibheri rinoti uri munyu wechi. Show them your test. Kunyange akakulebhura. Vamwe vari muno makatolebhurwa. Izvozvo une kadhi riri kutotaura kuti kenza. Ilebho chete. Chiri mauri hachisi kutaura kenza. Izvozvi ndakamira pano izvozvi. Nhasi nezita raJesu. Kenza iri kuenda. Shuga iri kuparara. BP mu 30 years hakuna zvakadaro. Inoenda pano. Ilebho chete. Udza ari pedyo nekuti ilebho. Business iri kusheka izvozvi. Vamwe muri kutozesa kuenda kuofisi. Ndauya kuzokuudza kuti dzokera kuofisi iyoyo. Vamwe makuda kutoramwa. Vamwe makuda kuora moyo. Ndauya kuzokuudza kuti chiri mauri vachachinzwa. Udza ari pedyo newe. Woti handife. Ndisati ndazadzisa chakataurwa naMwari.
So koko haichinje. Mephibosheth kunyange akagara kuLodiba, umambo uri maari hauchinje. Haichinje test nokuti iri muZTOG. Hainzi mvura nokuti iri muZTOG. Koko inoramba iri koko. Chiri mandira hachichinje. Wakandiona ndiri mumadhaka nhasi, rega kundiseka. Wakandiona ndakanyura nhasi, rega kundiseka. Mwari wangu haasati apedza neni. Ayaya, Bhaibheri rinoti ari mandiri mukuru kupfuura ari munyika. Testi haichinjwe nezviri kunze. Bhaibheri rinoti uri munyu wenyika. Kunyange makanakirwa sei neshuga, haibike nyama. Hazviite. Saka iwe shuga ukaona uchitapira, rega kuseka ini sauti nokuvava. Amuidye nyama kunyange makarizadza drum, amuidye kana ndisipo. Ngavazvizive kumusha kwaunobva. Uri mumwe chete anonamata, enda unochinja zvinhu. Ngavazvizive paunoshanda kuti uri munyu wenyika iwe. Ngavazvizive kwawakarorwa. Kunyange wakaita hwani pakati pevanobata-bata, chinja zvinhu, gadzira zvinhu. The devil is a liar. Ndikuzvika zvakanaka. Nyange yakavava sei sauti, haipinde yakawanda. Teaspoon nozwa muru wakuchinja. Saka haikona kufarisa kuti inovava. Kunyange yakachipa, ende yakachipa. Vanhu vautofunga kuti wakachipa. Vaudzoti ndakachipa asi ndinodhura. Ndakachipa asi ndinodi zvangu. Haikunombonderera. Ayaya, ini wauri kuona pano ndinotodhura. Ndingachipa asi ndinodi zvangu. Satani muri wenema. Bhaibheri rinoti uri munyu wenyika. Unochinja zvinhu, unogadzira zvinhu. Kunyange Zibha wakafarisa sei hauna ropa reumambo. Zviri muropa. Hazvisi kumwe kwese, zviri muropa. Udza ari pedyo newe kuti zviri muropa. Zviri muropa. Nhasi muno ropa rinopedzerana. Ropa rekwamazvimba kupa rinopedzerana neropa raJesu muno. Ropa rekwamusiyanwa rinopedzerana neropa raJesu muno. Varipo here vari kuti pasta takarisa Lodiba, pasta pandiri hapasiripo. Haya une vana vari kukuchemedza iwe, vari kumitoriro. Nhasi tinovashuva, ngavabve kuLodiba, ngavabve kuLodiba. Hauna mwana anoita rombe. Ana bahash, kina mahaya, Belimanda, Kalabadesh. Tiri kuda mwari anokonzeresa muno. Saka nzi pano ngawe. Bhaibheri rinoti achisvika Mephibosheth. Saka nzi iwewe handisi kukuitira nokuda kwako, but ndiri kukuitira nokuda kwaDavid. Ndiri kukuitira nokuda kwani? Kwecovenant. Ndiri kukuitira nokuda kweropa. Tine patakachekana, tine zvatakapikirana. Masikati ano ndauya kuzoudza mumwe munhu kuti tine covenant inodarika covenant yaDavid. Ndauya kuzoparidza nezvenew covenant yeropa raJesu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Unopora iwe nokuda kwecovenant. Zvinhu zvaakuda kuita sezvinorema nezita raJesu Kristu weNazareth. Tine covenant. Chiri kunzi covenant ndati i-agreement. Inonzi i-formal contract. Pano wakamboimba vakati patakavhota takasainira agreement kuti mutungamiri weZimbabwe ndibaba. Zvino pamuchinjikwa takasainirana agreement. Agreement yepamuchinjikwa iri kuti baba Manire akava murombo kuti muve wakapfuma, akava murwere
kuti ndive neutano, riri kuti akatambudzika kuti ndirege kutambura. Tine covenant yepamuchinjikwa singagone kuchinjika. I don't care kuti kune macovenants akaitwa kumisha kwenyu ekunzi vakadaiso vanobuda mamarriages. Nhasi ndakamira pano ndinobreka maevil covenants, ndinodambura maevil covenants nezita raJesu weNazareta. Kana ndiri muranda waJehovha ndinoregedzera mhepo inodambura macovenants. Aripo here ari pano ari kuti pata kune macovenants ari kuafekta ramangwana rangu. Kana ndiri muranda waJehovha ndinoreversa every evil covenant. I scatter by fire. Kune macovenants ari kudambuka ndichiparisa. Ndati kune macovenants ari kudambuka ndichiparisa. I don't care kuti vakaenda kung'anga, vakagara panengei, vakaenda pasi pemvura. Ndakamira paaltar ino ndinobreka maevil covenants. Shout fire, shout fire. Ndiri kutozvinzwa izvozvi zviri muropa. Ndiri kudenda ropa remumwe munhu ari pano. Mephibosheti saka ndachadya patafura yangu pane imwe vision yandinoda inoti you shall eat at my table continually. Unaundinzwa continually. Kana tamu new covenant atina zokuti takadya idya tombogara. Ndiri kuramba mabusiness okuti akasimuka simuka ombodonda, mamarriage okuti akafaya ombovava. Ndauya kuzodeclare nyasha continually. Marriage ngainakidze continually. Hauna kundinzwa? Ndiri kudeclare mamarriages ari pano nganakidze continually. Mabusiness yedu continually. Utari pedyo newe kuti kana ndasimuka ndatosimuka. Aya chikomana nokuwe nokubva chaiswa pachi utsaga kaneka tebho kana kacheya tu chidiki nechihombe continually. It's okay. Alright. So as mkomana achagara pachi patebhuru achidya namambo, kwete kudya nevanhu vese vese. Namambo. Iwe ramba kungodya nevese vese. Panodyira madzimambo ndo patinoda. Panodaidzwa dzakakora ndo patinoda. Mukomana akadzi achagara patebhuru achidya namambo, kwete one day, every day. Nyamba kana tagara patebhuru kuremara kwemakumbo kwakuvigwa. Nyasha dzinoviga urema hwedu, nyasha dzinovhara kwatakabva. Izvozvi nditiparisa ndiri kuti nyasha ngatifukidze, nyasha ngatifare. Ndati nyasha ngatifukidze. Aripo here ari pano ari kuda nyasha dzekontinuali. Ndinoregedzera nyasha, ndinoregedzera power, ndinoregedzera power. Ndiri kutozvinzwa izvozvi. Every force against your life I scatter by fire. Every force against your progress, did you declare progress and enlargement, progress and expansion. Toparita ere takamira pano izvozvi. Kune zviri kutofukidziwa, kune zviri kutoparidziwa. Enda unodya patebho namadzimambo. Bizinesi rako riri kuudza loss, but ndakamira pano. No more loss, no more loss, no more loss. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mweya unouraya relationships nevanasikana ndiri kuregedzera. Mhepo yemichato, mhepo yemichato haunyure iwe, hauparare iwe. Nezita raJesu simukai pachigaro. Shumbai rudzi rwaJudha, vavengi venu ngavaparare. Ndinobata miseve inorwa neupenyu hwako, ndinobata miseve
inorwa ramangwana rako. Jehovha, regedzera irimba. Kune vandatumwa naMwari vari kubva Lodibanasi. Kune vandatumwa naMwari vari kubva Lodibanasi. Ndiri kutozvinzwa ndichiparidza bata homwe yako. Ndati kune nyasha dzandiri kutozwa. Udza homwe iyoyo kuti Lodibata akutobva. Udza wallet iyoyo kuti Lodibata akutobva. Utano hwako iyoyo ndiri kuregedzera mhepo iyi. Ndiri kuizwa. Ndiri kuzvitenda. Mashadabaya Beliando Alimanda Kaya. Jesus is the Lord. Wagarisa kulodimba. Kune vandiri kunzwa vagarisa muzvirwere. Kune vandiri kunzwa vagarisa kwauri hakusiriko. Hakusiriko. Zvauri hazvisiri zvese. Ndiri kupinda munyika yomweya. Ndiri kuona utano hwakakwana mauri. Akaisa chirwere nhasi. Ngaabate chirwere chake. Ndatakatungidza moto wokutambura, moto wezvirwere, moto wokurwadziwa. Haya. The spirit of delay, confusion. Haya. Mashadabaya. Keri mahanda. Hikada. Urilodiba. But kune covenant yandiri kuona. Kune covenant yandiri kuona. Saura sisirises. Paura pasiri papa. Are you ready? The royal blood. Nazi tiri kuti ropa versus ropa. Blood versus blood. Malala. Ikamahash. Inanda. Meviboshet. Uchadya patafura. Yandinodya iri David. Mutemo ngauchinjwe. Mambo vari kuchinja mutemo. Vari menyasha. Musatambire nyasha imi. Kwandichaswera ndoko uchaswera. Zviri mandiri ndo zvichava mauri. Pandinofara ini David newe unenge uchifara. Bhaibheri rinoti tinotonga pamwe chete naKristu. Tigere kurudyi rwake. Paanotonga ndo patinotonga. First Peter chapter number 1 verse 18 and 19. Roti hatina kutengwa nezvinoora. Siliveri kana ndarama. Takatengwa nemutengo unodhura. Zvine covenant mukati umu. Ropa raJesu. Ndinopedzisa. Kanipedze nemufananidzo wandakambopa. Meno ndakambopa pane kana ndisati. Chiti rimwe zuva ndakamboenda paCopacabana. Ndangotiona kuti zviri muropa. Apasi pano. Ndaenda ikoko ndokuona chimwe chikombi changodhakwa. Chine bhodhi rakasakara. Vanhu vasingade kuchikwira vachitiza. Ndokubva ndangozwa mukomana adaidzira windi. Saka Giza vape moyo. Giza vape moyo. Mukomana ndokubva achitsika kaviri. Sokati vum. Ndokuona vakomana vakamira kumashure saka ndiri kusvipa mvura wena. Ndakaona vanhu vese vakumhanya. Wakunopinda. Ndakati aiwa hazvisi mubhodhi. Zviri mumwoyo. Mashoko angu ekupedzera kwauri Faith Alive. Uchibva pano enda unovapa moyo. Business iri kuda kuchemedza enda unovapa moyo. Marriage iri kusheka enda unovapa moyo. Relationship iri kuvava enda unovapa moyo. Jehovha anotarira moyo, anotarira zvemukati wakatakura chinokosha. Stand to your feet. Chibva pane unovapa moyo. Takuda kutokonzeresa izvozvi. Mhepo iri panapa iri kutochinja izvozvi. Hauna kundinzwa, iri kutochinja izvozvi. Ndoda kudenha ropa riri mauri. Nhasi ropa ngaritaure. Ndiri kutozvinzwa izvozvo. Ndati mhepo yakutodi zvayo. Yakutochinja. Kwakaitwa macovenant izvozvi takutopedzerana.
zvimwe zviri kuitwa nevana venyu vari kuenda kumutorira hakusi kuda kwavo. Kune magovernance akaitwa pakavandika. Vana vari kugara kumutoriro vachidhakwa, hazvisi zvega izvi. Vamwe vakaenda kumhiri kwemakungwa vakakukanganwai. Zvine magovernance akaitwa izvi. Vamwe venyu muri panapa basa riri kunetsa riri kuramba kutamba. Zvine magovernance akaitwa izvi. Vamwe venyu muri mamarriages ari kuvava hakusi kuda kwemurume akatizha. Zvine magovernance akaitwa. Zvino ndakamira pano semuranda waJehovha. Takutokakata varume vakaenda. Takutodzora dzimba dziri kusheka. Nezita raJesu wandiri kuparidza. Takutodaidza vana vakamedzwa nemitoriro. Tiri kuvakakata, tiri kuvakakata, tiri kuvakakavya. Zvimwe zvirwere zvauinazvo hazvisi zvega. Haya, kusaroorwa kuri kuitika hakusi kwega. Kune magovernance akaitwa. Kusafamba kuri kuita zvinhu muupenyu hakusi kwega. Kune magovernance akaitwa. Atmosphere tiri kutotungidza moto izvozvi. Tiri kutotungidza moto izvozvi. Haugari mugovernment yemamhepo. Ndati haugari mugovernment yemamhepo. Kune ropa nhasi riri kuyerera panzvimbo ino. Kune simba nhasi riri kuvhuvhuta panzvimbo ino. Ndakamira pano pasi pesimba nenyasha dzababa vangu vachiyamwa. Ndiri kutokonzeresa izvozvi. Haya. Anda makaya, enda makate. Lodi patiri kuenda. Lodi patiri kuenda. Ndapinda munyika yomweya. Ndiri kuona kuti zviri kuitika izvi hazvisiri izvo. Aripo here wana akasara? Ndati aripo here wana akasara wandingaitire nyasha nokuda kwaJesu Kristu? Wana ari ega. Wana akasara. Wana akasara. Uri wani unochinja zvinhu mufamily. Family inochereketwa, inobatwa zvikwambo. Izvo zvine zita raJesu. Izvo zvine zita raJesu. Hausi mukadzi wechikwambo iwe. Hausi murume wechikwambo iwe. Nezita raJesu. My spiritual husbands, ndiri kurayira moto unoregedzwa iwe. Jeko iro rinokuregedza iwe. In the name of Jesus. Spirit of delay, spirit of confusion, mwana unomubata nezita raJesu. Kutanga zvinofira panzira. Taramba mtemo wakadaro. Taramba mtemo wakadaro. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mhepo yaJehovha shumirawo neni. Simba raMaria paritsawo neni. Haya. Vatumwa vaJehovha mirawo neni. Mirawo neni. Mirawo neni. In the name of Jesus. Shaddai. Beriatosha. Quimbe yakata. Ola bash. Come on, namata. Tinezwa tuna kuchinja. Simba rinochinja mtemo iyi. Simba rinochinja zvinhu izvi. Une ripoti yawakatakura izvozvi. Tiri kutoitenda. Une matenda akabatwa iwe. Izvozvi nezita raJesu. Izvozvi nezita raJesu. Izvozvi nezita raJesu. Tenda ngairegedzwe. Mapepa ngaaregedzwe. Mavhiza ngaaregedzwe. In the name of Jesus. Utano ngauregedzwe. Asima uri kudinzwa. Jeko uri kudinzwa. Spirit of delay uri kudinzwa. Spirit of confusion uri kudinzwa. Nezita raJesu. Pray. Tine ma-evil governance hatuna kudestroy. In the name of Jesus. Shadadadada. Barokodaya. Ndiri kuitwa mhepo yeminana. Mhepo yesimba. Ikada. Eladobaya. Ikamande. Batibadaya. Ekotaya. Mephibosheth. Lodiba kunofika uka. In the name of Jesus. Pray. Namata. In the
name of Jesus. Pray, pray, pray. Shakata. Heda hada. Ela kosha. Balianda. Alifrado. Benandaka. Ikataba. Pray, pray. Shanda. Hauna mkwagwa. Unota kurarima iwe. In the name of Jesus. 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 Kaliabata. Ikatoba. Belanda bayanda. Ikatuba. Shadadadada. Retete. Rekotoba. Baroso tabaya. Haya, haya. Weamuchede. Ikamanda malibade. Ayanda kalibata. Ikataya. Elosia. Kimanda. Ela. Kimahash. Kalimanda. Ikatabaya. Ikatabaya. Ikabata. Itzika imejina. Ino kuchinja location. Ino kuchinja identity. Ino uraya identity. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shabayande. Maria katabaya. Wakachinjirwa iwe. Lodi bakusi kwako. Chawina cho. Ajizi chako. Chawakatakuzwa. Ajizi chako. Kune wakato berekeshwa. Unozwa ujiremerwa. Nesi darajeso. Let fire set on the matter. Where China, you know, could change identity, you know, could change location. Ikadaya, Beliakota, Enade, Paduka, Idade, Balianda, Librataya, Belianda, Canade, Rikatemenda, Ikadusha, Belianda, Gumanda, Perota Bayataya. In the name of Jesus, pray, pray, pray. Power, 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 power. Ika, shande, power, power. Ikata. Unozorero identity yako nash. Unozorero identity yako nash. Murume wako alikuona chimwe chino mauri mukoma na udagurora alikuona chimwe chino mauri vanhu pavanoya ku business rako vane zviri kuseri zvavari kuona. Dzorerwa identity yako nezita raJesu. Unodzorerwa chawakachinjirwa. Unodzorerwa moto waJehovha uripo pano. Simba raJehovha riripo pano. Power, power, Shada, Shada, Aya, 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 Belada, keep a hush, Akahate, Eliakata, Belada, power. There is a heavy anointing here. A heavy anointing. Oh, We am senari pano. Simbara mariri pano. Evi bojet. Unoloket kwa iwo sika sisiwe. Unopi wasisinga idrane muna matoka ita. Kuna mwari wanokona. Haya. Kina daba. Kune vanu. Andiri kusevesirwa muno. Arudi pasa. Ndikuda identity yangu chaiyo. Sirikuitika zienderani. Nezandinofana kunge ndiri. Ndine chandakachinjirwa. Ndine chandakabirwa. Simba raMwari riri pano. Riri kutotanga kubata vanhu izvozvi. Hazvisi kure. Uri kupfekedzwa chako chaicho. Uri kubviswa chisiri chako. Chisiri chaMwari chiri kubviswa imo muno. Uri kupfekedzwa chaicho. Simba raMwari riri muno. Hatisi kuparidza zvaMwari okufungira. Izvozvi nezita raJesu. Izvozvi nezita raJesu.
Izo zina zidara Jesu. Izo zina zidara Jesu. Pane mhepo iri kutoramba ichikora muno. Iri kuramba ichikora mhepo yaJehovha. Holy Ghost. Ikata Elato Bahash. Power in the name of Jesus. Zimbara mari kutofufuta. Wewe mchene. Simute maoko ako. Aya. Shateba. Baleko. Aya. Power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uri kudzoserwa identity yako. Ona zviri kuitwa naMwari. Ona zviri kuitwa naMwari. Tinotenda power. Baba nezita ra Jesu. Visai mangwe mapanja vakapfekedzwa. Zorerwa iwe. Kune simba rauri kupfekwa naro. Anoyerera mafuta muno. In the name of Jesus. Wewe mchene. Bata vauri kuda. Bata vanhu vako. Izvozvi. Power. Holy Ghost, move. Holy Ghost, move. In the name of Jesus. Shade. Ika. Burena. Bukutsuma. Burena. Heda. Kimahaya. Power. Vari kubatwa. Uyamchena ari kubata vanhu. Nezita ra Jesu. Kubva kumashure kusvika kuno kumberi. Weya mutsvene. In the name of Jesus. Ucharinzwa pachiro. Unorinzwa. Uri kudzoserwa. Your identity. Weya mutsvene bata. Holy Ghost touch. Ayakade. Touch. Ikada. Touch. In the name of Jesus. Touch. Kayadaba. Elabade. Itatata. Dekota. Elotaba. In the name of Jesus. Touch. Kabida. Touch. Holy Ghost. Touch it. The mighty name of Jesus. Touch. Power. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Jesus. Now. Right now. The mighty name of Jesus.
zvose zvatanamatira zvaitika. Just believe God. Yes, you clap your hands. Just believe God. Just believe God. Just believe God. Ingotaura kuti thank you Lord. Mandiitira zvatandinamatira zvose. Ingotenda Mwari kuti Mwari vakuitira. Tenda Mwari kuti vakuitira. Tenda Mwari. Hapana chinhu chakaipa sekusatenda Mwari. Tenda Mwari uchibhilivha kuti zvaita. Changa chakabata charegedza. Zvanga zvakakumisa zvaregedza. Muzita raJesu weNazareta. Hallelujah. Thank you so much. We may be seated for a moment. Tichiita zviri pano. Toda tisvike pakutora chipo cherudo chekupa muranda waMwari. Apostle Mufanochiya vatishumira pano. Vaitirwa zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Vavalodhiba. Hallelujah. Vavane royal blood. Hallelujah. Vagara mucovenant yababa wavo. Hallelujah. Hakuna anokanzura covenant. Muzita raJesu toda kuti mabaskets afambe. Ofamba ndiji tichiimbirwa kuno very quickly. Mabaskets ngaafambe mouya mutore offering nekuno tiimbirwe very quickly. Weya wangu. Thank you so much. Tenda Jehova. Hatipei zvipo titende tibatsirane nemuranda waMwari vatishumira. Tenda Jehova. Imba nesu kuno. Amai mugouya nekuno. Weya wangu. Mweya wangu tenda Jehova. Iwe usakanganwe zvakaita. Weya wangu. Weya wangu. Iwe usakanganwe zvakaita. Weya wangu. Weya wangu. Vanzi mweya wangu tenda Jehova. Mweya wangu tenda Jehova. Thank you so much. Regai kuva inondisire kuhost deco vauye vafurire mberi tifarire mai chiororo vachiuya host deco. Thank you. Thank you so much. Hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Vaitirwa zvakanaka. Amen. Amen. Tiri kunzwa kuropafadzwa kuitirwa zvakanaka zvakanyanyisa. Pastor Mufanochiya tinokutendai. Amen. This guest is not new in this house. Yes. Amen. He's our brother, tried and tested by Baba Chiangu. Vakaoneka kuti zvinokodzera kuti vatishumire baba vasipo. Da baba havangosiyeka munhu wese wese pano munozviziva. Isusu kwedu tiri Mercedes Benz dealers. Yeah. Saka tinoti kana ukaona zimota nyangwe ziPrado apa richienda this direction, ukaona compressor ichiuya kunoko, Right. even if iri kure zvakaita sei, don't judge kuti kamota aka can overtake, I can do this. Compressor. Okay. Benz. Okay. Unogona kutozotangirwa neBenz. Amen. Amen. Saka indiri kuti indo compressor kai vanhu. All right. Hallelujah. All right. Aiwa compressor inofamba. Yeah. Don't judge
dashboard yayo Yeah. kuti ini ndine puradio yakakakomberesa kasiglas Aha. asi toda kungotenda Mwari Wow. with our guest all the way from Harare West Province. Yes. Thank you. Hallelujah. Toda kutenda zvakare vafamba negest yedu. Yeah. Aiwa kakungosvikawo pachurch papresident kunoto appreciatewa. Yes. We want to thank Mr. Maronga. Yamtambire chipo chenyu. Hallelujah. Thank you. Glory. Thank you. Yes. Hallelujah, son. My Ruya. It's for my Ruya, please. It's okay, my Samawan. It's for my Ruya. Yes, Mr. Maronga. Then my Samawan, the tipireo Tikon Mapira. Amen. Tinongo Wow, kutenda thank ine you, kungotiperekedzera mushumiri wedu. Yeah. Wow. To our Hallelujah. preacher. Amen. Tinokutenda yatiziwo toita zvokuita sei. Faith Alive family is very happy. Hallelujah. Tangirai chipo chedu muzita Jesu. Hallelujah. Amen. Enda yenyu mama munovakachisa. Thank you. Hallelujah. Tingobatanidza maoko. Mushumiri achipiwa. Glory. Thank you so much. Vaya vanzi vasare tingosara movaoka brief. Regai ndikumbire tiite bow our heads. Hanzi nevamwe kwete kutyora uso. Tingadai takatyoka uso zvokusazoripeka zvakare. Shona yedu vagwatidzwa tinoti ngatityorei uso saka vanhu vangadai vakatyoka uso zvokuti nanhasi tisina ripera. Tikumbire mushumiri vangotipa nyasha nekuti ndo vatiparidzira vatipe nyasha tigofamba zvakanaka. Nyasha dzaisho yedu Jesu Kristu nerudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwomweya mutsvene ngazviende nesu kudzamara tisangana zvekare muzita raBaba remwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Thank you so much. Tifarirane vana mai.